kuti the fatherhood that we have ine kakushandisana. So Apostle, welcome. Yeah. Komaziko. Manga marova muno mwai. Sure. Zvakanyanyisa chaizvo. Mabasa anomboita kuti tirove. So how's 2026 for you since tisina kuonana? 2026 akanaka chose. Mwari vane zvakawanda zvavari kutaura. Mwari vane zvakawanda zvavari kuita nesu. Igore rakaropafadzwa. Kuchechi kwenyu ndimunopa here theme yegore kana kuti munenge muri mwana wesangano muine theme yamuri kugamuchira kupiwa? Kuchechi kwedu isusu tinofamba nemasizeni. Saka hatinyanye hedu kuti pagore tinopinda musizeni. It's about almost 4 years. Tiri musizeni ye-sufficient grace. Sufficient grace. Mwaka. Saka mwaka iwowo hausati wapera. Pane pachifamba mharidzo yekuti chii kana muri mumwaka we-sufficient grace? It's about nyaya yokunzwisisa inyasha dzaKristu Jesu. Bhaibheri rinoti takaponeswa nenyasha kupfurikidza nokutenda. Mwari vanoti kuna Pauro mushure mekunge anamata kuna Mwari achinamata nokuda kwemunzwa waiva munyama make. Mwari vanomuti nyasha dzangu dzakakuringana. Saka tinenge tichidzidzisa pamusoro penyasha dzatakapiwa naKristu Jesu over machallenges atinopindana nawo. Munyama maPauro maiva nemunzwa, but munyama imwe chete iyoyo kana kuti muupenyu hwapo manga mune nyasha dzanga akatakura. Saka Mwari vaiti kuna Pauro, usatarise munzwa uri mauri, tarisa nyasha dzandakakupa. Saka tinenge tichingodzidzisa pamusoro penyasha kuti hazvibvi pamabasa asi zvinobva panyasha dzaJesu dzatakapiwa. Vaparidzopo vanowanzofarira izwi rekuti grace vanowanzopomerwa mhosva yekuti vari kukurudzira chivi, vari kuti vanhu raramai chero mararamiro vamaita, as long wakagamuchira Ishe Jesu unoenda kudenga. Ndiyo maridzo yamunofamba nayo here inenge ichikurudzira vanhu kurarama chero mararamiro vavaita vachizongoregererwa? Topic yamataura iyoyo, nyaya yamataura inotoda kutoti izova topic yatinotozodzidzisa pamusoro penyasha versus mabasa. Kana tichitaura pamusoro penyasha, Ephesians chapter number 2 verse 8, takaponeswa nokuda kwenyasha kupfurikidza nokutenda, inobva yati zvisingabve pamabasa edu kuti kushaye anozvikudza. Vanhu havasi kuzopinda denga nokuda kwemabasa avo. Tiri kupinda denga nokuda kwenyasha. Uye nyasha hadzitadzise vanhu kuita zvakanaka. Dzinotokupa a better understanding. Saka kana tichidzidzisa pamusoro penyasha, tiri kubvisa vanhu pamabasa avo pakufunga kuti zvavanoita ivo ndo zvinofadza Mwari, kana kuti vakapa ndo zvinoita kuti Mwari avakomborere. Tiri kuvabvisa pamabasa avo tichivadzidzisa nyasha. Nyasha dzinongotaura rudo rwaMwari kuvanhu, kuti vanhu vanofana kunzwisisa rudo rwakaitwa naKristu Jesu pamuchinjikwa, zvisingabve pamabasa avo ivo. Challenge yandinayo nevanhu vanotenda pamabasa avo ndeyekuti vanofunga kuti vanokwanisa kusvika pastandard yaMwari in terms of righteousness. Hakuna munhu anokwanisa kunyora exam raMwari akapasa. Paunofunga iwewe Mkomazigo kuti inini ndiri right, izvozvizvi ndogara ndiri pamba pangu, handibude panze, handiite upombwe, handiuraye, handiite zvakaipa, unenge uchitotadzira Mwari uri mumba wakavharirwa, unogona kutotadzira Mwari. Dai taipinda denga kana kuti dai Mwari waitiitira zvinhu according nemabasa edu isusu, hatitokwanisa kusvika pastandard inodiwa naMwari kana achitaura utsvene, kana achitaura mabasa. Because Jesu anoti makanzwa zvichinzi upombwe kurara nemudzimai, ukarara nemudzimai waita upombwe. Asi inini ndinoti anotarisa mudzimai neziso reruchiva atoita upombwe naye. Saka vanhu vanogona kuti zvoni apostle kahari havasati vambobatwa vaite upombwe, but ndiani anokwanisa kumezha ziso rangu kuti raita upombwe? Zvoreva kuti according nevanhu ndinogona kunge ndisingaita upombwe, but zviri paziso rangu nemumwoyo mangu ndiri kutoita upombwe. Ndinogona ndisina doketi riri kupolisi rekuti ndakauraya, but Bhaibheri rinoti
uyo unovenga hama yake he is a murderer. But kupolisi handina docket, handina even kucommunity kwandogara handiverengwe pakati pemhondi nemhombwe, asi according to God. Saka nyasha kudipenda pabasa raKristu than kudipenda pabasa rako iwewe. Ndo nyaya yatinenge tichingodzidzisa. Nawe tinotara panapa inawo nechekuita nefatherhood. Better understood nawe kuva nababa pamweya, kunzi una baba wako pamweya. Ana baba vedu tinovaziva, inini baba wangu ndinavo, posokari baba venyu muri nachi munavo, saka nyaya iyoyo hainyanyonetsa, but nawo yana baba pamweya. Nyaya ye-spiritual fatherhood yatinoti vamwe vanoti ma-spiritual father, but inini I would like kuaddress as ma-fathers in faith. Vana baba pakutenda. Iro word rekuti a father rinongotaura honor, kuremekedza. Saka ma-fathers in the Bible ukanotarisa pana Acts chapter number 15 vaivapo paJerusarema, vaiadresswa sema-elders. Kana muchechi maita nyaya in terms of nyaya dzemadoctrine, vaienda to the fathers paJerusarema yodiscusswa, vowirirana taakudai. Saka vaivapo kuchengetedza doctrine, vaivapo kupa a direction, ndo vainzi ma-fathers. Then tozoenda panyaya yekuti munhu ari kuti ndina baba vangu pakutenda, father in faith. A father in faith anogona kuva munhu akakuintrodusa muna Kristu, akakuparidzira, akakuudza nezvaKristu, akakurera muna Kristu. Munhu iyeye anogona kuva baba kwauri pakutenda. Ko kana ari munhu wechidzimai, kana ari munhu wechidzimai anogona kuva baba futi pakutenda, ari munhu wechidzimai kudaro. Because chatiri kuti father tiri kutaura it's nehonor, munhu akakudzidzisa. Saka word rekuti father zvaro kana tiri kutaura mukutenda, because havasi baba panyama. Because kana taa panyama ndo panonzi murume ndibaba, mudzimai ndiamai. But kana taa kutaura pazvinhu zvomweya, even mudzimai anogona kunzi a prophet, kwete prophetess. We can address him as a prophet or a prophetess. Zvinogona kutoita futi kutomuadressa as a prophet or an apostle. Saka even kana zviri zvokuna nababa futi, mudzimai iyeye anogona kutonzi baba, zvisina chakaipa pazviri. Because it's a spiritual term ratiri kungoshandisa someone watiri kupa a honor. Saka ndopa matsanangura kuti father is just an honor. Pamati ndakubvunzai nawe ma-spiritual fathers, mukati you would want to address it as baba pakutenda, yes, fathers in the faith. Yes. And Yes. What's the difference? Zvekuti munoti mukanzwa munhu ati spiritual father, munoti no, I need to correct, inofanira kunzi fathers in faith. Where is the significant difference? Panyaya yekuti spiritual father zvine zvimwe zvazvinoburitsa, it seems like munhu aakuda kunotora position yaMwari. Tichazotaura hedu nyaya yeposition. Panyaya yekuti spiritual father tiri kuvatora sevabereki vepamweya. Yeti kana tichitaura father in faith, munhu wandiri kutaura kuti ava ndibaba mukutenda, ndo vakatiparidzira muzvinhu zvomweya, kana kuti ndo vanondigaidha muzvinhu zvomweya. But spiritual father vakutoita sekunge ndo vanonamatwa vacho. Hazvina hazvo kuipa kana munhu achizviita with understanding, but kuvanhu vanozviona kunze uko zvinoita sekunge kana ndichiti you are my spiritual father, ndakutoita sekunge ndimi vandinonamata, ndimi munondiudza zvese zvandinofanira kutevera. Yet father in faith varipo to guide you, to correct you, uchinzwa ako kubva kuna Mweya Mutsvene. Because father in faith haakwanise kutora nzvimbo yaMweya Mutsvene. Varipo kukugaidha, but basa hombe richiitwa naMweya Mutsvene. But word rekuti spiritual father rinoita sekunge ndatovaisa pachinzvimbo chekutoti ndo vandaakutonamata. Harina kuipa zvaro, it's just a term. But inini I prefer to call them
fathers in faith, Fathers or in a father in faith, baba mukutenda. Mafathers atiri kunyanyoona mazuva ano achinzi maspiritual fathers. Netsanangulo yamapa iyi imi makavatarisa munovaona nge maspiritual fathers here kana kuti mafathers in faith? Mavunza mubvunzo wakanaka. Tisati taadresa mubvunzo iwowo ubatei wakadaro. Tine pandiri kufunga kuti tinofana kutanga taadresa pekuti zviri biblical here zvekuti father in faith. Tinosvika ipapa. Tinosvika. Asi kungoti takavatarisa tisatasvika ipapa makangovatarisa kudai munogona kuti ana baba vazhinji muZimbabwe vanoadreswa semaspiritual father. Asi pachokwadi chaizvo ndiana baba pakutenda. Asi ana baba mubvunzo wakanaka, rega ndiupindure tisati taenda kumberi. Fatherhood yatiinayo muAfrica ine abuse yainayo, yakaabuswa. Fatherhood yacho yakatoabuswa, yakatoresheka pachayo. Number 1, tine fatherhood yakaresheka. Number 2, tine inonzi fatherhood but iri yemacows, isiri yaKristu. Ndoda kuti muzive kuti kuAfrica kwakanyanya macows kudarika chiKristu. Saka vekumacows vane fatherhood yavo. Iyoyoyo ndo inonyanya kupromota spiritual father kunyanya than father in faith. Because ukazotarisa zvinoitwa ikoko kufatherhood yaspiritual father, yekuti munhu anobva atorepresa nzvimbo yamweya mutsvene kana kuti nzvimbo yaMwari naspiritual father. Zvekutoti iwewo Zigo ukava spiritual son, inini ndiri spiritual father, ukanzwa mweya mutsvene vakuudza something, inini ndikakuudza something chinopesana nezvawaudzwa namweya mutsvene, unogona kuprefer kuteerera inini as a spiritual father than kuteerera mweya mutsvene. Wosaka uchiona kuti vanhu vanozopesera vati a spiritual father is my covering, is my advantage, is my guider, is my helper, is my mediator. Ipapo pari kuswa spiritual father, ukangobvisa spiritual father ukaisa mweya mutsvene, mweya mutsvene anokwana futi. Alright. Ameno kana wapanzwisisa. Zviunyatsobatika pakuti spiritual fatherhood matsananguro amuri kuiita imi mati fatherhood yechokwadi yefather in faith. It's about honor, ruremekedzo, kukudza. Handiti sezvatinongoita vabereki vedu kuti baba vangu I honor my father, asi hazvireti baba vangu ndo vanondipa chekudya, hazvireti ndo vari kundifugidza, ndinotoone upenyu hwangu hwandinawo husinei nababa vangu. Then vamachitsanangura fatherhood irimo muZimbabwe kana muAfrica ndo yamuri kutsanangura inoita nge inoreplace Mwari. Ndo yakanyanya maspiritual father, kunyanya mafather in faith. Because kune abuse kariko kekuti maspiritual father anenge achinzi maspiritual father vari kutorepresa nzvimbo yamweya mutsvene. Seexample yandakupa kuti ukangobvisa munhu paakanyora kuti spiritual father obva ati is my covering, is my protector, is my guider, is my mediator, is my advantage, is my voice, ukabvisa spiritual father upfekera mweya mutsvene ipapo, unoona mweya mutsvene achitora futi nzvimbo iyoyo, because he is our covering, he is our helper, he is our guider, he is our voice. Andiri kuona ndo zviri kuspiritual father, because ine background or origin yacho iri kubva pamacows. Andiri kuona kuti a spiritual father anenge akutoita se kamwari, katori kamwari kumacows, because zvaataura ndo zvaunoita. Haupikise kuti zvamuri kutaura izvi hazvisi kuenderana nemagwaro, zvaakutaurira izvozvo ndo zvaunoita. Saka ukachitarisa kuti sekubvunza kwamaita kuti muZimbabwe, it's not only in Zimbabwe, all over Africa, zviri muAfrica mese. And fatherhood yataanayo iyi yatiinayo yedu isusu iri yandiri kutaura kuti iri fake, yakaintroducedwawo kubva kuma-2000 uku, ine kwayakatokopwa ichizouya kuno kuZimbabwe. Ukatarisa kumashure uku fatherhood yanga isinganyanyi
kudzidziswa zvokudaro uri kukosheswa zvokudaro. Vanhu vaingoziva kuti we have fathers in faith, but yakatozosvika payakatoitwa as a doctrine, sekuti it's a must kuti unofana kuti kana uri mufundisi unofana kutovawo na spiritual father wako. Kana usitorina spiritual father unenge unotoita sekunge wakarasika kana kuti wakasara. Saka muZimbabwe makawanda ma-spiritual father. Makawanda ma-spiritual father ari kubva paera, doctrine riri muera, ari kubva pamacows. Alright. Saka muri kutaura kuti ma-spiritual father mamwe atori makuna magroups ekubata-bata, magroups ekunamatana, magroups ezvinhu zvisina kururama. Ndo acho akatowanda, ndo macows akatowanda yaya ekuti zvoni inini kana ndiri macows nokudawo kwemasimba ndoendapiwa from that world, dark world, ndinouyawo ndo recruiter vanhu vanenge vari pasi pangu vari machurches avo. Ini ndinitori neposition yanditori nayo that cult system ikoko. Saka ndikauya muZimbabwe ndinotorecruita vafundisi vechidiki, andiriona ndo vamasanzi angu. Saka havashandi according neBhayibheri, vanoshanda nokuti our father says. Ukangoona vanhu vachingonyenya kuti baba vakati vasingarefere kumagwaro, haisisiri father in faith iyoyo. Ama-cult. And ma-cult aya, is it possible kuti ndogona nge nditori part of a cult asi ndisingazivi? Unogona kuva mairi usingazive, but vazhinji kana vazogena trust nevanhu vavarecruiter vanozoita vachiva vakuvabudira pachena kutoti ichi chigame chedu ichi. Wasaka uchiona in Africa fatherhood inoita sekunge ine zvinonzi zvimafamily, kuti sisu tiriwe kwa family yekwaZigo, tiriwe kwa family yekwaChimuti, tiriwe family yekwakahari, ende ukavatarisa magrupu yaya anenge asingadyidzani. Ndo imwe sign inokuratidza kuti anogona ari macows ari kutoitika. Vazhinji vacho vanenge vasingazive because young ministers or young pastors vanotorerwa advantage because of zeal nezvinhu zvaMwari. Vanopedzesera vangoti regai ndonosubmita, because tinokanganwa kuti ministry kana ichitanga, kana kuti uchitanga uri ministry, zvinhu hazvitange nokufamba. Ministry itange yakakura, there is a process. Kazhinji Mwari vanototora munhu kuti apinde through a process. Saka panguva yeprocess ipapo tofunga kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba nenyaya yekuti handina covering, handina baba. Saka that zero kuti uri kuda kuti basa rifambe, zvinhu hazvisi kufamba, ministry haisi kukura, vanhu vanopedzesera vazonozvipa kunosubmita kumacows asingazive, anenge akatoperera achiti kusubmita chete. But zvazvinoita manje kumacows kukuyo, kana wainitiatwa wamazviri, pane zvinhu zvinotanga kuitika pauri zvanga usingamboita before. Kana system yekumacows ikoko iri yevakadzi, because vanenge vane maaltars avo anosimbiswa kana kuti anofidwa. Vamwe vanonzi unofana kubata vakadzi chibharo, vamwe vanonzi unofana kurara nemavhijini, vamwe vanonzi unofana kurara nevasikana 2-3 usati waenda pastage kunoprofita uri unoita service. Paunoinitiatwa, mweya uri kushanda nemunhu iyeye unotanga kukutevera, unotanga kuita zvinhu zvawanga usingamboita before. Kana iri last wakunzwa kuda vakadzi, kuda kurara nevakadzi zvisingaiti, wakuita imwe behavior yawanga usingamboita before. Wakuda doro nemadrugs, wakutoda doro, because vamwe vacho vanofana kutonge vakatodhakwa. Kana uri munhu anokwanisa kunotisa, unofana kuzviona kuti zvinhu izvi pane pazvakatangira izvi, pandakanobatwa musoro, pandakatanga kunopiwa zvimaitem nechichi ndichinzi shandisa ndo zvatoshandisa nechichi, kana kuti hope chaidzo dzaunotanga kurota, because unenge wakuita maencounters nemaspirits iyayo mufamily yawajoina. Saka munhu anoda hake kupepuka nokuziva, unenge wakutoziva kuti there is something wrong with me nekwandakaenda. Saka masigns acho anenge aripo.
kutozviziva unenge wakutozviziva. Saka vamwe vanotozodecida kuti ndozvazvava, regai ndiendere mberi. Vamwe ndo vanozobuda chinyarariro uzonzwa kuti achinja spiritual father, akuna ningi, azoenda kuna ningi. Ndo maexperience anenge achita vanhu vazhinji, but havazokwanisa kutaura because ukapinda mumakautsika haungobudi. Chinangwa chemakauts aya chinenge chiri chei? Makauts ndo antichrist. Tiri kutaura kuti kumwe kunamata kusiri kwa Kristu kunoshandisa mimwe mweya. Saka ndo maantichrist anotaurwa naJohn kuti makanzwa kuti antichrist achauya, vatouya vana antichrist. Saka even pamazuva emaapostles chaiwo, the first church iri kuna X, maantichrist vaivako. Saka mweya waantichrist unongoramba uri mumageneration nemageneration. Chinangwa chaantichrist ndechekubvisa vanhu pana Kristu chaiye, ndo chinangwa chake, because anti means another Christ. Saka munomisikidzwa mumwe Kristu anenge ari wefake. Kuti chinhu kuti chiqualify kuva efake chinenge chiri almost 90% or 99%. US refake kana musingatoriziva haurioni. Saka makausi they are there to deceive people, kubvisa vanhu pana Kristu. Chinangwa chavo kurasisa vanhu kubva pana Kristu chaiye vachinamata another Christ. Zvinozadzikisa here chiprofita chaJesu chaakataura kuti mumazuva ekupedzisira kuchava navaprofita venhema? Ndokutozadziswa kwazvo. Kuti tinoda kutozoita imwe topiki yekutaura vaprofita venhema nechi. Wabvunza mubvunzo wandafarira okuti zvinozadzisa here. Wakamboona here ziko kuti munyika matorarama zvinoita sekunge tisina mafake prophets, asi iye Jesu akati vaprofita venhema vacho vanonzi ndevechokwadi, sei vasingatiratidze vefeki? Kuti rugwaro rwaJesu ruzadziswe kuti tiri mumazuva ekupedzesera, kana tichitenda kuti tiri mumazuva ekupedzesera. Matthew 7:15 anoti mungwarire vaprofita venhema. Vamwe vacho vanzi vachatotsautsa vatsanangurwa. Ndizvozvo chaizvo. Pastor ini ndikainitiatwa, ini ndikajoina kumanhingiri, ndikabatwa newakaipa inini, anoziva kuti abata vanhu 100 vandotungamirira. Saka that doctrine parakaunzwa, it was a deception. Parakaunzwa kumakausi a way yekuluta vafundisi, because panolutwa vafundisi 100 tikaita vafundisi 100 isusu tiri kusubmita kuna chimuti as our spiritual father, but iri cult. It means isusu tiri 100 ka times 100 andiri kuona, because ndini ndinovatenda 100 uye anovatenda 100. Saka vanhu vangani vajoina makausi? 200. Aiwa, not 200. Tinotaura kuti tiri vafundisi 100. Alright. Tine vatendiwo futi 100. Kukereke kwangu kune vatendi 100. Tane 10,000. Tane 10,000 vari under the makausi because of 100 pastors. Asi mubhaibheri mune fatherhood yechokwadi chaiyo inobvumirwa here yekuti ndinenge ndichitoziva kuti ava ndo baba vangu ava vasi baba vangu anogona ngari munhu waMwari asi hasi baba vangu. Fatherhood irimo mubhaibheri. Pana Acts tinoona grupu rema-elders vaiva ma-fathers in faith. They were there kuprotecta doctrine. They were there kupa a direction. Uyewo accountability yekuti ezi vana Peter vaiti vakanoparidza vaidzoka neripoti to the fathers. Tina Paul na Timothy. Uchaona kuti ufatherhood uripo pakati paPaul na Timothy, Elijah na Elisha. Yanga iri nyaya yemanto, kuti Elijah anofana kuririsa manto pana Elisha. Chatiri kuti manto tiri kutaura assignment, kuti the same assignment yaiva pana Elijah inofana kupfuurira mberi naElisha. Sikangofana nesuccession. Yes. Iri kuda kuitwa naMwari. Ndo zvimwe chete zviri pana Paul na Timothy, kuti the same zvaiva pana Paul zvinofana kuzoenda pana Timothy, so that kana Paul asisipo Timothy anopfuurira mberi achita se ne same assignment.
continuity. Yes, basa iroro richipfuurira mberi ndo yatiri kutaura iyoyoyo fatherhood, yekuti inini ndaana baba wekuti kana vasisipo, like rega ndipa example, baba Guti nebasa ravakaita rere as an apostle saevangelist, pavakabviswa panyika naMwari, Mwari vakatobvisa manto yavo ikadonhera pane vamwe, edha anogona ari munhu 1 kana kuti vanogona vari vanhu 5. Izvozvo hazviitwe nokuda kwokuti ndazvida, zvinoitwa naMwari. That fatherhood iyoyoyo inoitwa naMweya Mutsvene. Tinongwerekana inini naZigo taa pamwe chete because zviri pauri as my father in faith zvinofanira kuzosara pandiri, haufaniri kuenda nazvo. So that manto inenge yanamba Guti inenge ingori manto yechechi chete yekuti iri kubva pavari ichingoenda pana Apostle Joe Guti vakadzirwa chimoti chechechi. Izvo zvana zvokuzoti paana Joe Guti inogona iri zvazve pazvedu isusu sevanhu, but according to God vane muitiro wavo. Remember kuti Judas paakazvisungirira maapostles vakasara vari 11 kubhuku raActs. Vanozoti varume toda kuwana nguva yekunamata, tokanda mujenya, tisarudze munhu anoita sei, anorepresa nzvimbo yaJudas. Ndobva paonekwa murume ainzi Matthias, ndobva arepresa nzvimbo yaJudas, vaita zvokukanda mujenya. But according to God, according to Christ muridzi wechechi, munhu aifana kunorepresa nzvimbo yaJudas anga aripo, and tinozomuona, and ndiye akatozoita basa rakakurisa Paul. Andimona. Saka Kristu vakaenda vega vakanozvitsvagira Paul wavo, yet maapostles va11 vakazvitsvagira munhu wavo vakatorepresa, asi according to Christ muridzi wechechi. Saka nyaya yesuccession yemanto, kana tichitaura manto chaiyo assignment, aiitwe ne-the board of elders kana mafathers day to day, aiitwe ne-day to day. Muchitaura ipapa iyoyo zvinhu zvechechi system, but according to God Mwari ndo vanodonhedza manto yavo yavanozoti muZimbabwe, ndabvisa muranda wangu Ezekiel Guti, ndoda kuti basa ripfuure mberi, inotonodonhera pamwe munhu wacho aritori kumuzara bani. Yekutaura zvinhu zvichiitika hazvitaura kuti uri waKristu kana kuti uri wechokwadi. Zvinotaurei? Paul naSilas vachipinda muguta Acts 16 vakatambirwa nemusikana akatoprofita akati ava vanhu vaMwari, but mweya waiva paari wanga usiri waMwari. Kutaura zvinhu zvinoita come to pass hazvitaura kuti uri waMwari, unogona kuchitoshandisa mumwe mweya. Pane gwaro riri muBhaibheri rinotaura iro kuti call no man on the earth your father. ndiJesu yaitaura. For you have got one father who is in what? In heaven. Matauriro amuri kuita ndichikutarisai ndaona kuti hamuna dambudziko nekuti munhu ari panyama anzi father. Mune dambudziko nedoctrine yamuri kuona kunge inova iyo yatingati heresi. Yes, kuabuswa kwefatherhood uye kuenzanisa madzibaba naMwari neimwe fatherhood yemakausi ndo challenge yatiinayo. Saka ndada kudzika nemi pakuti imimi muri kutombogamuchira kuti munhu anokwanisa kunzi baba. Yes. Iro Bhaibheri Jesu achiti call no man father on earth. Munopa patsanura seya. You have only one father in heaven. Gwaro iroro harinzwisisikwe navanhu vazhinji, rinoabuswa. Wosaka ndambotaura tichitanga ndakati vanhu vazhinji vanoataka fatherhood havatoinzwisisa, vanoataka chavasingazive. Nevanhu vazhinji vanotenda futi chavasingaita sei, chavasingazive. Vanhu vanonzwisisa fatherhood iyoyo vanhu vashomanana. Vhesi yamataurai inotaura zvakanaka, regai ndiverenge panapa. Call no man your father upon the earth, for one is the Father which is in heaven. Iri kutaura zvakanaka. Usadane munhu ari panyika kuti baba. Chiri kuadresswa Zigo haisi title, iposition. Because vanhu vanoitangira pa9 kapa, but ukanoverenga Matthew 20:23 verse 1 and 22. Rega ndiverenge nereshona pa verse 2.
akati vanyori nevafarisi vagere pachigaro chaMozisi. Chinonzi chigaro chaMozisi, Mozisi ari kuuya ari mutsoka dzaKristu, ishadow picture yaKristu. Pari kunzi vafarisi navanyori vagere pachigaro chaMozisi, vari kunzi vari kutora nzvimbo yaMozisi, isiri nzvimbo yaMozisi but iri nzvimbo yaKristu. Nyaya yeposition, kuti vaakutoda kunamatwa, respect inopiwa Mwari ndo yavari kuda kupiwa, vaakuda kutonamatwa, vaakuda kutodini. Chiri kuadreswa naJesu iposition, not a title. Saka pari kunzi no man on earth a father. You have only one father who is in heaven. Saka kudenga tina baba, panyika tinana baba. Zvinhu izvozvo izvo zvakasiyana. Kudenga tina baba, panyika tina madzibaba. Kudenga tina baba, panyika tine madzibaba, tinana baba. Zviri kuisa Mwari paposition yavo uye nevanhu paposition yavo. Kuti iwewe chero ndikati Zigo mafather in faith vangu, handifani kubva ndakuisai paposition yaMwari. Mwari anofana kuramba ari paposition yake. Do you know what? Rega ndiumbokushoka nestatement. Unoziva here kuti realm ina Mwari is not a father. Title yokuti father haishandi. Ukaverenga John 1 verse 1 inoti pakutanga kwaiva neshoko, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Revelation chapter 19 verse ya 13 inoti his name is the word of God. Zita rake anonzi shoko raMwari. Saka realm yaari, patinoti baba vedu vari kudenga, i realm yatiri tikapinda murealm yake, is no longer a father. He is the word. Title yekutova addressa tichitovati baba, inyaya yerealm yavari. Title yekutovadana tichitovati Jesu, inyaya yerealm yavari. Saka chaiadresswa kunzi usadane munhu ari panyika kuti baba, inyaya yeposition. Ukanoverenga first John chapter number 2 verse 13 unotonzwa John achitoti I write unto you fathers because you have known him from the beginning. I write unto you fathers. Saka John ari kuadressa mafathers, ari kutoti I write unto you fathers. Saka ukaitora kuti zvoni Bible riri kuti no man on earth father, waitora zvisiri izvo. Ndoda kupa understanding isina vanhu vazhinji. Inini example ndoda kupa ndeyekuti ndine munin'ina wangu wandogara naye, akaona mukadzi wangu anototi madam. Madam. Iwo madam vachitoti kumunin'ina wangu murume, husband, wife, husband. Vadotamba chiramu. Inini hazvindibate because ndiri kuziva kuti munin'ina wangu ari kunzi husband is just a title. Andoona, hapana husband unozoitika chao chao. Pana husband wandiroita inini usingaitwe nemunin'ina wangu wokupinda mubedroom. But patitle tese techingonzi husband. Zvokuti ukationa takagara pachinzi husband ndokona kucheuka iye wotocheuka. Unzi ai wandireva bamnini. Position yavo ndehusband nokuti munin'ina wangu. But pane imwe position yavasingazopinda yekuti ndikamuona ari ipapo paposition yangu inini akuita uhusband chao chao. Tinoisana pfuti. Andiona atora position yangu yehusband. Alright, munin'ina wangu Zigo mumwe chete yeye akanzi bamnini not husband. Anditi wonzi bamnini sezvinotaura vamwe kuti musadedze munhu kuti father zvakarambwa, iti mufundisi, iti apostle, kana kuti a brother in Christ. Munin'ina wangu wonzi bamnini but ndozomuona ari paposition yehusband yandataura yemubedroom, iye achinzi bamnini. Ari kunzi bamnini but wopinda mubedroom mangu. Chinoitika ipapo. Chandiri kumuurayira chii? Atora position yangu zvisinei netitle. Zvisinei title. Andinoona zvisinei netitle. Unoziva here kuti Mwari ndiye akatoti zvoni usave nevamwe vana Mwari.
dai yanga iri nyaya yetaito yaaitofanira kutoutsamwira ndofunga kuti yekunzi Mwari. But anototi usave nevamwe vana Mwari achitoziva kuti vana Mwari variko. Andiriona. Even kutonzi Jesus, tinaye Jesus wokubhora. Itaito. Chero akatotendeuka Jesus iye musamuchinje zita. Ngaatoramba achinzi Jesus because izita itaito ndere panyika iye realm yaari anonzi word. Andimoona. Saka chaiadresswa iposition. Nawo pane nyaya manje ndoda kuti uone unyengeri. Tataura nyaya yekuti chiri kuadresswa iposition handiti? Because verse 1 yatotaura zvakanaka kuti vaFarisi nevanyori vagere pachigaro chaMozisi. Chigaro chaMozisi iposition iri kutaurwa, ioffice. Yes, ioffice yaKristu. Munhu anogona kunzi a pastor kana kuti apostle kana kuti any title or a brother. Handiti ndogona kunzi a brother inini kuchechi kwandoparidza. Vanhu vorega kuti a father. But once vanhu vaakungoti zvoni you are the only man of God, a true man of God. Mufundisi wedu kana kuti apostle wedu ndiye munhu mumwe chete waMwari watiinaye. Watora position. Watoiswa paposition yacho iri kunzi naMwari do not call anyone. Iposition. Saka uchiona kuti vanhu vazhinji instead yekumaintaina position vari kumaintaina title, vari kudhila netitle. Because hakuna munhu anonzi ndiye only true man of God or the only prophet. Because ukanoverenga Ephesians chapter number 4:11 panonzi he appoints some to be apostles. Apostles, not apostle. He appoints some to be prophets, some evangelists, some teachers. Mu body of Christ atina one prophet, tinema prophets. Atina apostle, tinema apostles. But ipapa pakakosha. But kuti izvezvika maapostle anogona ngatowanda kudarika vatendi. Maprophets anogona ngatowanda kudarika vatendi. Of course tine maprophets avana kuwanda. Inini kuwanda kwandiri kutaura kana tichiti maapostles hatisi kutaura kwokungotiwo vanhu vakuzvipa mateito. Tiri kutaura vacho vakatodanwa chaivo chaivo. Haasi muapostle 1, maapostles. Chero akanzi 3 because kuwanda kunotangira pa2 zvichienda mberi. Kristu haagoni kugadza muapostle mumwe chete muchechi yake because anenge afanana naKristu. Remember kuti Kristu anonzi he is the head. We have only one head. He is the husband. We have only one head. Atina maheads. Tine one head. Nema apostles, nema prophets. Saka ukaona munhu akunzi ndiye muapostora mumwe chete wenguva yedu. Munhu iyeye atotora nzvimbo yaKristu. Saka vaapostora venguva, the apostles to the dispensation, varingoadresswa the same way aiadresswa Pauro, vanhu ivava vari kutotora nzvimbo yaKristu here. Even Paul mazuva akanga asiri mumwe chete kwaiva nemaapostles. Kwakuine mamwe but kana achitava ainzi the apostle and the servant of God. The letter to the Corinthian church vanga vasingati one of the apostles. Aiwa, isusu inzwa zvandiri kutotaura. Kune vanhu vanotonzi uyu ndiye muapostora ane chokwadi chese, ndiye muapostora pasi rose. Ukaona munhu aakutodaro kunzi ndiye muprofita mumwe chete wemazuva ekupedzisira pasi rose. Ukaona munhu aakuiswa ipapo atotora nzvimbo yaKristu, agara pa the seat of Moses pari kuadresswa. Andinoona. Chero title yake ikanzi a brother. So long vanhu vachiti ndiye mumwe chete vachimurwira mumacomments vachinatsokunzwa kuti kana uyu asipo zvinhu zvedu hazvifambe. Unenge watora position yaKristu. Zvino paMwari hasha dzakadini izvi? Kana kune chinhu chisingadiwe naMwari chaakataura mubhaibheri kuti I am a jealous God, kutora position yake, glory yake.
zvokuti vanhu vanenge vakunzwa kuti zvoni chero vakaona karenda yako so vanovhunduka, chero akamuka usiku haachanamata akutarisa karenda yako. You take the position now. Ndiri kuti nei tinovafundisi vazhinji vari kutora position yaMwari, zvatinotonyatsoziva kuti uyu anorumbidzwa semarumbidzo anoitwa Mwari. Asi vanhu ivava zvinhu zvavo zvingori zvazvingori. Do not call anyone on earth father iyoyo. Bandorati zvinhu zvavo zvingori zvazvingori. Kana vari kutobudirira vari kutowedzera kubudirira. Vakabvira kare vachingorumbidzwa kunge Mwari. Up to now vangoripo. Kuti Mwari asina hasha here because Mwari wemuBhaibheri Herodhi akarumbidzwa akabva atoita sei? Kuti Zigo Mwari vane mwoyo murefu. Andi akabva atora nguva ipapa makonye akabva atobuda mumusoro angorumbidzwa kamwe chete. Zvawabvunza izvi zvokuti vanhu vanenge vabvira kure vachirumbidzwa vane nguva yakareba vachita kunge vakubudirira. Unoziva here kuti Mwari vane mwoyo murefu chekutanga nevanhu. Mwari vanononoka kutsamwa, ndo zvinotaura mapisarema. Uye Bhaibheri rinoti wakazviita ndikaramba ndinyerere ukafunga kuti iwewe neni takafanana. Sometimes Mwari anopa vanhu time yekutendeuka. Nofunga vamwe vacho uri kuvaona vari kubuda vachitaura kuti bvisai makarenda chichichi. It's a way imwe yacho yekutendeuka. Mwari vanogona kupa a space yekutendeuka. Mwari vanokupa mawarning. Mwari vanokushanyira kuti zvawaakuita izvo. Ukasatendeuka Mwari vanokubvambura. Reka ndikupe a good example. Handisi kutaura zita because haasisipo. TB Joshua. TB Joshua vanhu vangazvirambe hawo. Tisati tatsvaka zvokuti anga ari wechokwadi kana kuti anga ari wefeki. Position yaanga apinda TB Joshua yanga aiswa navanhu yanga yatove position yaMwari. TB Joshua because munhu wese anga akungofly achienda kuna TB Joshua achienda kuNigeria. Kuti instead yekuraisa faith in God vanhu vaitoraisa mari yematickets kuenda kuNigeria. Kwanga imwe position yaanga aiswa so navanhu kakurumbidzwa kacho kakunamatwa kacho zvokuti munhu aizvinzwa kuti ndikanoona TB Joshua zvangu zvaita. Position netrust yangaisa vanhu muna TB Joshua, it was too much. Anga akutora position and tarisa kuti akabva sei panyika kudzurwa kwaakaitwa. And even ukada kutodzokera muhistory yechechi zvakaitika kuvanhu vakawanda zvokuti pavanoda kunyanya kurumbidzwa kusumudzirwa vanozongotsakatika. Ukaitsvaga muhistory yechechi vese vainzi magreat men of God vaishandiswa naMwari vorega kumaintaina position yavo neposition yaMwari. Vanhu ivavo vaizongotsakatika. Vanhu vazhinji vanonzi mafathers, they are not fathers. They are instructors, mentors, chipangamazano. Yes. According napo paari kuti zvoni ungave ne many instructors or mentors, but you only have one father. Pauro ari kungotaura nyaya yandiri kutaura kuti ukada kutarisa ukama waPaul naTimothy number 1. Paul ndiye akaparidzira Timothy kuti azive Kristu. Saka Paul chaari kungotaura kuna Timothy ndechekuti hauna kuparidzirwa navanhu vazhinji. Though une vanhu vazhinji vanogona kukurayira nokukuyambira. But when it comes to your salvation, kuponeswa kwako, ndinda akakuparidzira. Number 1. Number 2, Paul ari kungotaura nyaya imwe chete yatiri kutaura iyoyo kuti ye assignment or manto zviri pandiri inini zvinofana kuenda pauri. Hazvisi kubva kuvanhu vese vaunganzwa vachiparidza, zvichabva pandiri because Pauro uri kufanira kusiya manto kuna Timothy. Saka uchaona kuti tikadzokera munguva yatiri hatina mafadha akawanda. Iko kutova zvazvinototora kuti munhu uyu anzi a father in Christ. Munhu anofanira kugona kuisa musana wake wototsikirira kuti mumwe munhu aende paasina kusvika iye. Munhu anogona kukushuwira kana kukupusha mumalevels aasina kusvika iye.
saka zvinenge zviri asina jealousy, asiri mucompetition. Saka zvinenge zviri wrong here pavanoti it's my covering. Inzwa point ndinoda kutaura. Ukatarisa mamiracles akaitwa naElisha anopfuura akaitwa naElijah. Ukatarisa zvinhu zvakaitwa naJoshua, kwakasvikwa naJoshua, Joshua akapinda muKenani, musina kusvikwa nababa vake Moses. But ukada kutarisa nguva yatiri kurarama ino, chinokuratidza kuti mamentors atinawo ndeyekutoti vatori mucompetition nevana. Ende vashoma vane vana vanokwanisa kuita zvakapfuura nababa vavo. Vazhinji vacho they are jealous. Vanototora vana vevana vavo vachivaita mabhebhi, vachiita zvakawanda, vanototsikirira. Kuti the fatherhood that we have ine kakushandisana. So kana inini ndiri a big man ndikatora 10 mapastors vakasubmita kwandiri, ndozote pastor munhu ari loyal anotumika. Because iwo kana uri mufundisi ukaita sign wangu yo unotumika because unozvinzwisisa zvazvinoreva kutumwa. Even kana ndichida tithe unonzwisisa kuti zvinorevei kutaitha. Andoona you have a better understanding kudarika mwana wesangano. Ndozvandoda kuedza ngoreva. Kana ndikati seedha Mwari atauda kusumudza, unokwanisa kuseedha zvisina kufunga kaviri katatu. Saka uchaona kuti fatherhood yatinayo compared neri kutaurwa na Paul ari kutaura kuti I have what it takes. I don't have jealousy with you, Timothy. I'm not in competition with you. Ndogona kutokupa musana wangu, ndogona kutokuratidza mandakadonhera nemandakakundikana kuti iwewe uende mberi because uchiri nemukana. Timothy was a young man. Paulo anga atove munhu akura akutopedza basa. Paulo ane moyo wababa usingawanikwe kune vamwe veso. Saka paari kutaura kuti you might have many instructors or mentors but you only have one father. Ari kutaura kuti moyo wandinawo inini sababa auwanikwe kune vamwe vesa. Saka uchaona kuti mumazuva edu tine vanhu vane mataito ekunzi mafathers but havana moyo wemafathers. Mashoko amungape kumasons kunyanya, because ndaona kunge vhangeri renyu ramaparidza iri rikunyanya kubata masons uro vanhu vechidiki vanogona kunge asina spiritual father wenaye but achishingaira muzvinhu zvaMwari achifunga kuti kana ndana baba ndo zvinhu zvangu pazvinotanga kufamba. Mashoko angu atoda kutaura kuvafundisi vechidiki vakaita sesu. Musatorerwa advantage because of your zeal, because of your love for God. Mwamva vanzi submita ukasavana baba, fathers are fathers. Zvima statement zvinenge zvichitaurwa. It's not everyone anofana kuva na baba. It's not everyone anofana kuva na spiritual father. Ndoda kutaura chinhu ichi kuti Mwari paakakuti unosvika nevanhu vaakakuti unofana kufudza, chero usina a spiritual father, Mwari ndiye anounza vanhu vaunofana kufudza iwewe according nezvakaiswa naMwari pauri. Capacity yako, potential yako, zvakaiswa naMwari pauri iwewe. Kana uchinzi unofana kufudza vanhu 10, usatsvage spiritual father kuti aiwa ndakuda kufudza vanhu 100 because handichada 10 ndo vawakapiwa naMwari. Kana Mwari akati uchafudza ma1000s, chero pasina a spiritual father, Mwari iye akakudana akakupa assignment iyoyo anozvizazisa. Saka ndiri kuti zvakanaka kuva nemafathers in faith. Tinowanawo vanhu vanotiguida, tinowanawo vanhu vanotidzidzisa, vanotivhunza, vanotita apa musadaro. But mutime yatatova, mutime yatiri ino, it's very very dangerous. Zvatova more danger to have a father than munhu kutogara usina. It's better kana Mwari asati ataura newe kuti ivana baba mukutenda, siyana nazvo. Just do the assignment. Inzwa kubva kuna mweya mutsvene. Because sekutaurwa ndaita kuti uchaona kuti vanhu vazhinji vatobvisa nzvimbo yamweya mutsvene. Zvinofana kunge zvichiitwa namweya mutsvene ndo zvatakutarisira kuti mafadha edu vatiitire. Is my voice ndo vandinonzwa kubva kwavari. But father wako ndo vakakudana here. Akakudana anofana kukuudza akazvaakakudanira.
mukandipinza basa ndiudzei zvamandipinzira basa. Saka direction hombe yemunhu waMwari haisi kuna spiritual father. Direction hombe yemunhu waMwari iri kuna Mwari akamudana, kuna Kristu akamudana. Ndiye bosi wako, ndiye unoshandira. Ndo mashoko angu andiri kuda kuti ndipedzese nawo. Lastly chandiri kuda kutaura panyaya yefatherhood. Hakuna chinonzi grandpa. Hazvitoriko, hazvibo mushoko raMwari izvozvo. Zvokuti inini kana ndiri spiritual father wenyu mukomaziko, ininiwo ndina baba vangu vande ndichiti spiritual father, mukaona baba vangu grandpa. But zvinenge zvichida kunzi zvinzwisiswe kana zvavanenge vachiedza kutaura hamuzvinzwisere. Aiwa, hazvitoriko, hazvifaniri kutonzwisisikwa because hatina muBible, in the Bible chinonzi grandpa, spiritual grandpa. Makutodzokera panyama. Hazvimo mushoko raMwari izvozvo. Ende hazvifaniri kutonzwisisikwa kuti nokuti ndi baba vababa vangu mukutenda. Saka papa vavo ndiani futi? Papa vagrandpa vanenge vachi? Vanhu vanenge vakuti makuda kungoisa pfungwa dzakawanda pazvinhu zviri simple. No, ndo patiri kutaura kuti ndo patiri kutorasiswa. Unenge watadzira Mwari grandpa. If I introduce you, if I say you are my spiritual son and I introduce you to my father, ndobva ndati ava ndi grandpa wako. You have to question that relationship. Kuti ava akuzonzi grandpa sei? Kana vari paposition yababa, kana vari position yababa, iwo uchiti baba kwandiri, ingotowo baba. Ndokuti pane zvazvinokanganisa pamweya here, chitadzo here? Ndo zvandiri kutaura kuti ningirini iyoyoyo haiko mubody of Christ. Saka tikange takutointroduce something chisimo in the body of Christ, ratove another gospel. It's another doctrine. Tinenge takutobuda muchechi yaKristu. Ndo paipe patini takuti hatichazvinzwisisa kuti zvaazvizvi. Koma grandpa abva kupi? Isu vatinonzwa in the Bible tinonzwa mafathers. Ko aya magrandpa abva kupi? Maawana kupi magrandpa? Apostle, thank you so much because of our time. With that we are out.